pamusoro vedari ndavayo nenyaya iri paitem number 3 case number 159 of 26 iri nhau yeland dispute village yemachikokonya. Iyi inhau yakamhangarwa nageorge Mapfumo achimhangarira kuda kwashe Mapfumo, Rutendo Mapfumo, kuda kwashe aripo Rutendo Mapfumo, Laxo Mapfumo, Jonathan Mapfumo, Cyrilo Mapfumo, Lenmo Mapfumo na Joseph Mapfumo. Josephat Mapfumo ndiyo nhau yandauya nayo kudare mama. Ndichakumbira kumhangari George Mapfumo usimudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini George Mapfumo ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tinotendesa ruoko pasi. Ndokumbirawo vakamhangarirwa mausumudzawo maoko enyu mese pamwe chete erudyi. Vandichati kuda kwashe Mapfumo, mumwe nemumwe anotaura zita rake. Ini kuda kwashe Mapfumo ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tichiisai maoko pasi. Ndoyo kwauri mumhangari George Mapfumo, ndokumbira kuziviso dare muchidimbu chasakisa kuti umhangarire vanhu vese. Pamusoro mukuru. Ini ndakapiwa munda pane mazuva pana makore mana. Uri wenhaka. Nhaka iyi yakabva kuna tateguru wedu, baba wababa wababa. Pamakore ese aya handina kana munin'ina wangu akamboratidza kuti anopokana nekuti ndakapirwa nhaka iyoyo. Asi gore rineri ndo pandazoona pakuitwa chipatapata kuwana munda iwoyo. Ndazviona izvi zvakanga zvateera mushure mekunge vamboya kumba kwangu vakati ndakapiwa munda uyu zvisina mvumo. Ndakavati zvisina mhosva, kana ndakapiwa zvisina mvumo tina baba vapenyu vakatinongedzera munda iwoyo. Ndo watingakwanisa kuita sei kudenza kutiyananisa. Vanin'ina vangu nehasha vakaramba kuyananiswa vakati baba hatisina kuti vapinde pakati pa. Saka pandakaona kuti inini baba varambwa kuti vapinde pakati penyaya yedu, ndakatobva ndaona kuti inini wacho ndiri kutorambwa pakarepo. Saka ndakambozongoti aiwa handei tinoyananiswa nedare. Zvino ndai ndichikumbirawo baba vakatipa munda iwoyo ndanonoka kuvazivisa kuti tine dare nhasi, havana kukwanisa kusvika pana. Saka ndaikumbirawo site visit yedare nekuti baba ivavo pavanenge varipo uri musi wa20 kana kuti zuva rinosarudzwa nedare, baba ivavo varipo vava vanopa umbowo hwavo kuti vakandipa here kana kuti ndakazvipa ndega munda iwoyo. Ndo mashoko angu. Dare ringade kunyatsonzwisisa kuti mupasanuro mhosva mukuwapa muri kuti vatora zvisina mvumo matorerwa emunda. Vakutora ndobva vaita sei? Vakangonokuwana pakatocherwa foundation nezvidhina zvakatoiswa ipapo. Pane madevelopments akuitwa pamunda wacho. Munda wakakura zvakadini? Kureba panorimika tikangoti 150 meters. Kusingarimike kugomo, kuchikomo kune almost a hectare. Saka kunorimika it's almost 2 acres kana kuti 1.75 kunorimika. 1.75? Almost 2 acres. Then 1 hectare ndokusingarimika. Ndokusingarimika. Saka matorero patorwa pachiita sei? Vatora kurima
kurimwa ndokwatocherwa foundation nekutoiswa zvidhina kumwe kwakangopegwa zvezvi zvekungoti munhu akangoti apa ndipangu apa ndipangu apa ndipangu vachidamburanda vachidivhaidha newaya mapegi zvakanaka zvanga zvakadi kuti munge muchitsanangurira mumwe nemumwe zvaakaita ukati kuda kwashe tova netsanangudzo kuti kuda kwashe muri kuti zvakati zvakati pamusoro pakuda kwashe ipapo ndopandiri kuti sezvo zvakatoitwa tisiri kuwirirana kana kuti ndisvike pavaizviita ndandisingakwanisi kusvikapo nekuti pakabuda mazwi akawanda aitaurwa kuti tinochemana nematemo chibva ndaona kuti vanhu kana vakatsamwa havasi vekuti ungaende uchinodzivisa zvavari kuita chikuru mukuti hamunawana kuzokwanisa kusvika panzvimbo handinokwanisa because daitaive tiri kutaurirana zvine mawirirano paitaurwa mashoko anotyisa saka ndaona kuti handingakwanisi kuti ndikuka ndikanezuro kuiswa ndinenge ndashora dare futi ndakuiswa nevanini kuda kwashe mabvumo tinokumbira George Mabvumo mutsanangurewo chimiro cheukama hwenyu ukama hwenyu hukamira sei? Right. Asekuru vedu amabvumo vakazvara vanakomana vavo 4. Pavanakomana vavo 4 inini ndini mukomana mukuru kwedangwe kwaDominico. Kuda kwashe Mabvumo mwana wababa mudiki vanotedzera baba wangu naLaxwell Mabvumo naJosephat Mabvumo vana vababa mudiki vanotedzera baba wangu. Rutendo Mabvumo naLenmo Mabvumo vana vababa mudiki namba 3. Cyril Mabvumo mwana wababa mudiki Gotwe Mumbamana baba wangu. Vese vaning'ina vangu. Tinotosangana padzinza redu asekuru vedu ndaamapfumo ambuya vashona ihwane hapana kana kuti pane ana naamai vake kana kuti zvakanaka. Baba vataura vapenyu ndiyana. Baba vapenyu vakakunongedzera munda mati vanonzi Joseph Kafukatema. Joseph Kafukatema. Ndiani paukama wavo? Tiwo baba vasara padzinza redu vari mukuru. Ndiwo mwana waMapfumo. Mwana waFilipi anotedzera Mapfumo. Iwo watokazvarwa nani? Inini mumba medu ndina Joshua Mapfumo, Shingirai Mapfumo naChristwell Mapfumo. Umanyia. Se Iwe George, nini George varipera. Pane vemba mako varipo here apo pamasara. Pane aripo Ani Shingirai Mapfumo. Tapana Shingirai apo. Pamazita vandakaripoteraiwa hapana mumba mavo. Kuvana kuda kwashe ndikupa. Kuda kwashe mwana wababa mudiki vanotedzera baba wangu ini. Kuda kwashe number 2, Laxwell. Number 2. Jonathan. Number 4. Cyril. Number 4. Lenmo. Number 3. Josephat. Number 4. Number 2. Izvi zvisati zvaitika vanhu avaigara kupa. Vatone misha. Vane chii? Vatore nemisha yavo dzimba dzavo. Vatorotogara tese kwachikokonyana. Sina chikonzero chazoita kuti vasimuke kuuya pamunda waona kuti ndewako chii? Ndakakaenda pane development yandaenda kuisa inini ndiyo yakaita kuti vaende kunotora nzvimbo iyo. Mastenzi auri kuti akapegwa aya, mastenzi eruzevha, mastenzi edhorobha, mastenzi ekutori kuti vavake. Kuvaka chii? Inini handina kana idea kuti vanoda kuvaka chii. Nekuti havana kumbonge vambopropose kuti vanoda kuita chii. Kuti wati vane misha yavo, saka vada kuvaka kuita misha miviri miviri. Ndipo pandisiri kuziva ipapo.
Nyama kuma kuda kuwaka kutamisha miri ere. Nikupora na lekala. Kuda kwache ndokupa. Sana ngure tsingo chiti. Sorry man. Tauro takaenda kuna mukoma. Paruti wakapiwa pavoisi dzakadarika. Nzvimbo iyi yakanga yapiwa iri yemba idiwe kwa mapfumo. Kadaro mukoma tikukumbira kuti tiende kunoshiyana senzvimbo yamapfumo. Dzimba dzenyu imimi maberekerwo dzakaitwa dingani. Patauri kwatiri 4. Kadaro kamukoma. Zvatidzo dziri 4 hatingonoshiyana kuti imba iyi izvimirire nepisi yayo. Imba iyi nepisi yayo. Imba iyi nepisi yayo. Imba iyi nepisi yayo. Chakada kuti tidaro kuti tuzosvika pana mukoma. Ndichoti mukoma ava nzvimbo iyi vane unyoro kuti vakaitengesa. Mukoma wakatengesa nzvimbo. Vari kuedza zvavari kuita kuika kunyenyeredza. Havasi kuda kududza kuti pavari kunyatsonaka street kuti nyaya ibude pakanaka. Mukoma ima mutengese nzvimbo. Zvamuda kutengesa nzvimbo mukoma. Chisheya zvadziri 4. Kamuda kutengesa chitengesa ikapisike mumba menyu. Kazvimirire karikika. Imwe imba imire nepisi yayo. Imba imire nepisi yayo. Imba imire nepisi yayo. Saka isusu patikutoenda mukoma kuti kuonesana kuti tiende pachena. Mukoma ndopabva watiza bva yako. Zvinozi tinoona kuti taenda kuonesana mukoma zvamuite zvazvizizvo. Kutoti nzvimbo maitengesa. Imi musatengese. Saka pamakaenda panzvimbo apa makanoitei. Takati mukoma takanoisa mafoundation. Tinoti painzi patengeswa. Foundation ari AI. Ikuvaka dzimba. Pane foundation 1. Tutora nemunhu 1. Foundation 1. Tutora nemunhu 1. Foundation 1. Yakaiswa nani? Ndindakaivakisa. Wakatoivakisa? Chada kuivaka kuti tida kuzara kuonesana mukoma kuti mukoma wako. Asi mukoma wako unekwako kwaunogara? Zviri. Ndizvo here? Zviri. Zviri chii? Ichokwadi. Chokwadi? Ichokwadi. Alright, rutendo ndokupa. Chii chakaitika? Petitanga takaenda kuna mukoma titi mukoma. Nyaya yemunda zvawadai hande tinoita sei tinogwana kapisi dzimba dzedu 4. Tobva taenda kuna mukoma. Mukoma vakatanga kutibvumira pekutanga chitande. Tobva izvezvi ndine shuga ndine nzara pana ndoda kumbobika. Tozoenda mangwana tobva tarasiya. Mangwana ndobva tazotuma mukoma tisangane kati tinogovana pisi. Mukoma wenyu anogara upi? Ndo atogara mueri kamwe chete. Mukoma watutora nezvavo uyu nguva dzese dzinokuva vachishandiswa nani? Ana baba vedu vanga vachiripo varidzi. Vanga vachiripo varidzi? Saka makore 4 adarika usisi kutaura kwaari kuita wanga vachishandiswa nani? Wavanga wakangogara. Okay. Saka uyu pake pacho pakakura zvakadii? Takangoda kudamburana zvakaenzana pisi yavo, pisi yemumba yechipiri, pisi yemumba yechitatu, pisi yemumba yechi4. Aiwa, ndati pake paari kugara pakakura zvakadii? Kumba. Vane pavo pakakura. Semunda wamunhu kuti uzonyatsogeja. Ndiudze tinzi. Takasangana shuwa takaenda kubva kwamukoma. Chiti mukoma tine chichero chatinacho. Tinoda chiti tinosheyana kumunda. Mukoma patakatanga bosi takati tichitire kuna baba. Mukoma ndobvati munopera. Zvamadana kutaura. Mwana ndiri kufa. Nyama dzange munoita sei? Munopera. Wakati naye mukoma. Imi kana makusvika kupera, imi makambonopiwa. Ko pamakambopiwa makadi kumbosvika kupera murume akapiwa nababa kaya. Mukoma vazotipa jeti. Vakati tosangana chino. Kuti tionesane because mukoma vakati ndini 800 square meters dzangu. Ndati makati mwana mukuru. Ndakapiwa nababa ndakataiwa mukoma. Andi tinoonesana chikuru. Jeti rechina ratakaenda chiungana rume uri pakwarara. Ndakatobva kuna mukoma. China chataenda. Mukoma vana kuita. Kwengo patamurangana kuye. Ndipo vakatumira shoko kuti aiko kwatisuita sei. Handiswe inini asandava. Ndibataranga ndikatamwana. Atichiri foundation. Iwo usatova kureva kudii. Hauna pako paunogara mumusha. Handina. Hauna nemhaka here. Indogara kwasekuru. Saka ndakati ndomukwano kusutanga kuswano kwasekuru wapi? Kwamusha kwaamai. Ndogara kwasekuru kumusha kwaamai. Ausuri muzukuru wekwamapfumo. Ndizvozvo. Chakaita kuti unogara kwasekuru kumusha kwaamai chii? Mukungosiyana kwababa naamai ndozvo zvinoitika. Bongo naamai vakasiyana. Saka tabva ipapo tichiprosesi tipamusana mukoma.
ndipokabwaya masamoni nezuro baba vari kutaura vari kuti baba vata ndakativafonera baba vakati kosekiriana asina kundiudza ndakati aiwa baba isina tikuziviseisa baba ndipo vakachita kumanende munoita nyaya yekukwina handisi kubuya tagaragara ukazotitikirirana afoni atitubuya kuno ndipokazondipa feedback vakati aiwa akaenda kudhara ende munogadzikwa muromo wababa nezuro chitaura nekoko ende munogadzikwa akaenda kwamambo iko ina handini Jonathan Nduba. Kosiriro. Iripo. Taura chinzi. Iripo mzuri mama. Ndoda kuti tidzoke kumashure zvishoma. Munda kuti ava namukoma kuti ndewavo. Havuna ngubvira wakaita munda wavo. Munda wakapiwa imba yekuamapfumo. Yayo inovana vakomana vangani? 4. Ndokubva wangomira wakadaro uchinzi Vana vakomana 4 vanovana baba vei. ana baba vaisusu. Tichiti tichingomirawo kuti sevakuru tichazoenda kunzvimbo yayo tonoita sei tozogoverwa since vana vamapfumo acho vange vari 4. Saka ndopatakazoenda isusu kuna mukoma tichiti mukoma nzvimbo iya iya ngatichienda ika tinoita sei munotigovera zvakaenzana dzimba dzaamapfumo dzingani dziri 4. Mushure mekunge tanzwa kaunyere kubva kuti mukoma vanenge vane nyaya dzavo dzavakuda kuita kunzvimbo iyo taenda tichinoonana namukoma takasvika ndokubva ndataura ndokubva vati tizoni iye zvinezvi masvika ndine shuga handisandenda sei handisati ndadya hatigoni kuti tibudi Yo ni pako ere iwewe ningirigini. pangu ndinavo Napo pako. Alright. Saka pako kupadia. apa inhaka yedu semusha vana vamapfumo tese takadai Wolen mondopa. Taura chinzi. pamusoro imama yakaitika ndeyekuti takaenda kuna mukoma takaonesana mukoma uko kumhiri ukoko nekuti pakashewa dzimba dzana baba idzi baba vangu panana baba vakange vari vapenyu zvokuti pa4 totaura mukoma pana vamwe baba vangu vari vapenyu zvokuti nguva yekuti vange vatoponzi paite pavo ndikuona kunge vanogona kunge vasiri kunyatsotaura zvinhu zvekuratidza nechokwadi uri pana baba vangu varitoripo handiziva kuti vakapanana vazopiwa nababa ava sei varipo nhasi kusiyana baba vemba mapfumo chaivo vange varipo saka zvabva ipapa dzimba idzi zvadziri 4 isusu takaenda tikandomukoma zvanga zvakanaka kuti panapa basi kunzwa kwatiri kuita kuti munenge mukupatengesa kuti tikagara tasheyana isusu tine vana ini pekugara yedu tinabva tine vana vakomana Go ni pako. tine vana vakomana Tamni makaro kawani. tangatarisa kuchengeta ukaita ana baba Yesa kuni makaro kai. Kugara munapo asimuda pamwe. Nevana vari kukura tinapa asi kuti tisatengesi tikuti senzvimbo dziri matengesi Mune makaro. Ko Joshua tindopa. Zvaunenge ndiwe mudiki une makore mangani? Waroora here? Wakutoita makaro ekuda munda usati wanogorora. Nhaka dzakutengeswa. Sabhuku chikonyora ndiani? Chikokonya ndiani? pana baba Ari kuziva here nyeni? Vakomana, ari kuziva here sabhuku chikokonya nyeni? handina kusvitsa tatozona yatengera kumasabhuku nyaya ina kusvika Nyaya inotangira kwamambo here kana nyaya inotangira kumasabhuku? pamusoro imama ndakaenda kuna sabhuku chikokonya akatondipa feedback yekuti munin'ina wako atobva pano munin'ina ainzi atobva pano nasabhuku ndiye uyo kuda kwashe ndiaidodzi atobva pano pana sabhuku akataura kuti mumwe chamutemana ndiro saka sabhuku akabva ati nyaya yenyu kana yatongotaurwa zvekutemana nematemu handichada endai state kuna mambo Riri kupikwa ndemona yekuda kwacho? amambo kutaura kwokuti nyaya isimbe dai sabhuku vakadetsabusa sabhuku semukuru womusha aidetsa kuti mwana ati adoti mumwe nedemo iyi nyaya inoda kukudzwa kuti iite nyaya iremere pandiri ndakati demo Mimi munombogarisana sei mimi tisati tataura nyaya yefu? Maimbogarisana sei kumashure kwezuva? tingatagara zvakanaka asi pangobvunza chete kuti paita mari apaka ngoma ndopamvada kuti tsika Taita mari iya.
Ivhu rakatengeswa. Iye kutengesa munda. Ndaikumbira kudai. Stori iyi handisati ndapinga nguva yekutaura. Ndaikumbira kudai. Kana paine umbo hwekuti ndakatengesa. Vandikurisire umbo hwekuti ndakatengesa. Kana vakanzwa, ini handikwanise kuti ndirarame nekunzwa. Ndoda tangible evidence ngokuti kuratidza kuti ndakatengesa papi. Zvakanaka George. Kuona kwandiri kuita ka mese imimi mese muri kushandisa makaro chete apa. Muri kushandisa makaro. Watinganokedzere chaiyo kuti ndiye muridzi wenhaka iyoyi pakapenya hapana. Kana tichida kutaura nezvenhaka ka tinogara pasi semhuri. Toedza vakuru, vana baba, madzitete, vana amai, vouya togara pasi tatokurukura nyaya yacho. Towirirana kuti koitwei. Imimi ndimi vana vakomana maakumhanyidzana George nekuku akudzi ndokutema nedemo uyo abva atirega indise foundation mushando waadonga watonga. Andizvere? Musha waadonga watonga kwa. Zvino imimi kana murimi vana baba mubva maita donga watonga uyo ari kutonga madiri ake, uyo ari kutonga madiri ake, uyo ari kutonga madiri ake. Pakati penyu pachabuda here watinoti baba? Wait. Kosi chinhu chikuru chinodiwa mutsika dzedu ka nguva dzese ngapaonekwe vatinoti baba. Asi watinenge tati baba wacho ka ngaazive kuti kunzi baba zvinoreva kuti une mhuri. Handi mazvinzwa? Kana wanzi baba hazvireve kuti ndezvako. Kana wanzi baba waitwa mutungamiriri wemhuri. Ende kunzi baba hazvireve kuzvifunga. Kunzi baba zviri kureva kuti mhuri yakakosha mumaoko ako iwewe. Ndiwe mutariri wayo, ndiwe unoipa gwara, ndiwe unovadzora, ndiwe unovaedzanisa. Kavhu katema ari kuziva here nyaya? Kavhu katema anoiziva. Katema garauyo basi. Ari kuiziva. Saka saka ndinda pachikumbiro. Ndikati ndakanonoka kuziva nezuro pandakauya kuzokonfirma ndo pandabva ndaudzwa kuti nyaya yenyu iripo mangwana. Zvarakuita ndezvekudai. Imimi vakomana mese muri panapa. Ngatichengetedzei panhu apa. Hapana mumwe munhu anofanira kupabata ipapo. Hapana ari parima. Hapana ari kupavaka mati pane 4 years vasingarimwe. Handiti. Zvichiedza kureva kuti mambo vanosimuka vouya panzvimbo. Tounganidza musha wenyu wacho kubva kuna sabhuku nedare rake nemhuri yenyu yacho yekomapfumo imimi. Nevese vamunofungidzira kuti vane chekutaura nezvevhu iroro voungana vovepo. Tochikurukura tichi pamwe chete. Chandiri kuramba ndechekuti imimi mumhanyidzane kuti uyu ari kuti apa nepangu, uyu ari kuti apa nepangu, apa uyu ari kuti apa nepangu. Izvozvo kwete. Ngatiunganei dare racho remusha wacho kubva kuna sabhuku nemi vemhuri yacho yekomapfumo. Newese vamunoona kuti ane chekuita nezveiroro. Ouya togara pasi tokurukura tiri pamwe chete. Dare ramambo rosimuka, vokurukura nyaya yenyu tiripo, tichironga kuti kufambiswa sei. Chokwadi chamagona kuburitsa ndechekuti mumwe nemumwe pakati penyu ane pake paarogara. Zvoreva kuti kana ndati apa ngaparege kubatwa kana kutengeswa, handina wandaisa ngeta rumaoko. Nekuti pekurima kana makarima munapo, ende pakatorima kana pakakohwewa. Kana muchida magadheni munawo, apa pane zvinhu hapana ari kupashandisa. Zvichida kakomana kakumashure akakwa ndokangangoti mambo handina pangu. Nekuti nzvimbo dzinenge dziri mumushaka kana zvinhu zvaita saizvozvo, ivhu ratiri kutarisana nezvaro iri nderenhaka hongu. Asi nderenyu imimi vana mapfumo, ndimi vagari venhaka iyoyo. Asi kana madzitateguru edu ashaika sezvizvo hapasina vana baba, pakudaka kuti pochitori pochinyatsotariswa kakuti yofambiswa yakadii. Nekuti yasaikuwanda kwamakaita. Munda wamataura apa it's almost 1.5 hectare. Imimi muri wangana? Ndati muri wangani? Ari zvino vauya kudariti 8. But mese muri wangani? Pamhuri yedu. Imimi wacho handiti mati vanhu munana baba 4. Mazodzika pasi mavangani? 18. Apa muda kugowana 1.5 hectare. Muri 18 uya chitipake uya chitipake uya chitipake. Tikati
15,000 divided by 18 totoona kuti mumwe nemumwe anosara aine less than 1000 square meters. Apa tiri kuti ivhu ratotora nezvaro harisi remudhorobha, ivhu remuruzevha rekuti munhu anopiwa pekugara opiwa pekurima. Handiti zvino kana taakurigova sekunge tiri kugova masitenzi ekubhorodhero zvinenge zvichashanda here? Imi mawandisa zvokuti ivhu iri idiki. Saka regai tironge musangano iwoyo mosimudza dare ramambo, touya panzvimbo toona ivhu racho ndochitsanangurirwa mamiriro akaita mhuri yenyu. Patiri nhasi tove nepfungwa yekuti nhaka iyi anofanira kuigova ndiani. Nyaya yedu ichatangira panhau yataurwa naJoji yekunzi ndakapiwa munda we4 years ago. Hanimaidzwa ndopachatangira kuti ndo zvakaitika here. Kana zvirizvo zvakaitika topiwa zvikonzero kasamambo. Takazviita nechikonzero chekuti imi muripo muchinzwa. Handisi kuda kukuisai mazwi angu, ndoda kunzwa kubva kumuta kwenyu tozova nechisungo chatasunga tiri pamwe chete kuti ndo chisungo chatasiya ichi. Asi kubva pari nhasi hapana ari kuenda unovaka, hapana ari kuenda nesa foundation, hapana mumwe asiri wemhuri yekwamapfumo ari kuuya kuzogara ipapo. Imimi mese mhuri yekwamapfumo ndimi kufanira kuchengetedza nzvimbo iyoyo kusvikira masimudza mambo vauya kuzoona ivhiro. Saka ngatiite izvozvo tomboremekedza position iyoyo kwechinguva chino kusvikira tazowana mukana wokuuya panzvimbo ipapo tochiona kuti togovana nhaka yenyu sei. Ekumbiro kuti rusumudzo imari zvinoitwa nedare. Handinoziva wekudare kwawakauya ndo vaunokurukura nawo. Imi makawanda mese munosimudza dare mese, hati dare harisimudzwe nemumwe chete, nekuti dare rikasimudzwa nemumwe chete achazoya kutitaurira zvimwe ikoko. Saka dare muri kusimudza mese vane konseni yevhiroro. Ona iwe kuofisi vanokutsanangurirai kuti munofambisa sei. Imimi vanovapo ndimi munovaziva. Ina handisi zvati panofanira kuvapwa. Kana mati muda kuvapo mese vakomana 18 moona kuti zuva ramuri kutara vakomana 18 vanenge varipo. Vana baba venyu vanenge varipo, kana mine madzitete anenge aripo. Handiti imimi kana vavepo isusu tutouya tokurukura tiri ipapo. Ndinotenda. Kuda kwashe mutendo Maxwell. Katanga tichita dare vanhu mamudidi kusumudza rovo. Sumudza taurai tinzwe. Ndinoda kutsigira pakutaurwa nemukomana wangu Dangwe. Dangwe ndiye watakagarira mama. Anonzi mukomana wangu Dangwe ndiana? Ndiye George. George baba vari kuti baba vane pavo pavakapuwa panonzi paFilipi. Apa pavakazonobata nababa hapasi pababa ivavo ndepamapfumo. Saka ndisiuza kuti iye baba ivavo vanombotaura kana tichimusha kuti naye ndiri dare ndiri ndega ndinounganidza mhuri yangu. Maiguri mimi munenge muripo nemhuri yangu. Iye apa pavakazonobata nagofo ndimani apa imimi? ndiri amai vevana vese vakagara pandina amai vamutasara musha. Pavakazonopanana nemukomana uyu vachisiya rimwe dare ravanochimboti ndinogara nedare rangu, ndinotora vana vangu vese ndogara navo pasi. Ndofunga ndoti vana vangu ndafunga izvi. Apa tazoshama mukomana ndichitonzwa muno machitaura kuti ndakapapuwa nababa. Kana takagara kumba kwedu kumhuri kwamapfumo anenge andinonzwa vaiva vachiti tichagara pasi nevanin'ina vangu tichinoonesa nzvimbo yekwani yekwamapfumo. Kuti kana matonzwa mashoko andatauraka ndati imimi muchasimuka nemhuri yenyu yese. Handiti saka chekutanga imimi ndimuchakurukura nhau yekugovana kwenhaka yenyu pachenyu, nhau ichitangira pamashoko abva kuna George ekuti ndakapiwa. Kana achitaura mashoko akatauraka nyaya iyoyo yakudare kuti ndizvo here zvakaitika, baba vacho vaari kuti vakamupanda vanenge varipo vochitauraka. Kana varamba kuti handizvo zvandakaita, nyaya yodzoka kumhuri tozeya kusvikira tazowana kuti anza yedu ndeiyi, ndopatiri kugumira. Nekuti hongu panapa tingataure hedu asi hatisvike pokupedza nyaya iyi. Nyaya iyi inoda takatarisana nemunda wacho, vana baba venyu vacho varipo. Aiwa, ndikumbiro George kuda kwashe mutendo Maxwell Cyril nalenomutsai.